Hanzvadzi. Ndakubanda zvoona kuti uri nguva chako asi nyama dzako hadzisi kunzwa mushe. Chichiuitika? Handisi kumbozamiridza kuti zviri kungorwadza, ndingotemwa nemusoro apa kukosora. Saka wane nguva yakaita sei? Wamboenda here kuchipatara kunoona ana chiremba? Chicha muri kumubatira? Muri kumubatira chii? Mailinda haasi kunzwa mushe uyu. Saka ndozvinoita kuti mumubate. Swederei uko. Chii murume mukuru? Kochii kwaMailinda? Chiiwe? Miri nditaure naye. Musingamubati. Hanzvadzi. Enda kuchipatara unoongororwa kuti chii chiri kuitika. Nokuti mazuva ano kune zvirwere zvakawanda zvinogona kunge zvichiitika. Nhai vhiki yose munhu achingorwara achitadza kungoenda unoonekwa chete. Munhu ngaangoenda kwadhokta, otherwise anotiisa pariski tese panapa. Mailinda taurawo nemunhu zvakanaka. Munhu wakafanana newe. Ndikungotaura chokwadi. Munhu wakafanana newe. Kungotaura chokwadi. Ndichaenda kuchipatara kana Rini? Ndikati ndichaenda Mailinda. Enda sha unonzwa kuti chichiri kukunetsa iwewe. Unenge une zvimwe zvinhu zvitokunetsa. Enda iko. Mailinda. Munhu ataurwi naye muchinzara. Makutomustigmatize. Chitaurai kai imi munogona kutaura. Taurai. Ndo zvandiri kutaura naye kuti kana mukoma wauya ndeti. Unotaura nawo zvakanaka wopuwa mari. Unoonekwa nachiremba kuti chii. Iwe elbow. Haukoni kushandisa elbow nanhasi. Mailinda. Nesituation yatira hauzivi kuti munhu unokosora uri elbow. Hauzivi izvozvo. Hanzvadzi. Zviri kutaura naMailinda ichokwadi. Kungoti zvavo munhu uya anotaura zvake zvisina ku. Asi unofanira kuteerera zvavari kutaura. Mazuva ano unokosera muelbow. Woenda kuchipatara vana chiremba ndivo vanogona kuudza kuti dambudziko rako nderei chaichairo. Uudze mukoma kana vauya. Ndichavaudza Mailinda ndina COVID. Kutozviziva zvandikufuna. Ndozvautaura naCovid ndiani? Handina. Anozviziva ndiani? Wakaenda unotestwa? Handina hangu asi handina COVID. Enda uno. Mailinda. How do you know? Mailinda. Kana zvimwe zvirwere mirai, kana zvimwe zvirwere unogona kunge une zvimwe zvirwere zvorai tota una COVID. Why usiri kuenda unoonekwa? Mailinda, but ima musi doctor ka, handiti. Ndosaka tisingamudika pana aende kumadhokta kwacho. Enda kunoona doctor, otherwise ndomudanira Wilkins. Ndichaenda. Wilkins yaye. Natize. Wilkins yaye. Mailinda taura nomwana zvakanaka iwe. Handiti. Taura nomwana zvakanaka. Hanzvadzi uende zvako kuchipatara. Ndichaenda maita basi. Imi bvai. Ke yenyu yakanyanya iyo ndeyekuita sei? Ibvai. Iwe uende kwadhokta iwe kuti apa wakosora waona murume wangu akuuya panapa. What's your problem? Problem yechi. Ndokuzivai kwamunotambira ipapa pasvinhumbu zvisina munhu yangu makandipa nhumbu yacho. Handisina asi iwewe chii chiri kukurwarisa? Unozvinyanya iwe. Unozvinyanya. Get your hands off my husband. Kuteke. Kahotoke. Uchafa uchikosora kamwe. Ndeyangu nhumbu yacho. Take.